Makadii nyika yeZimbabwe? Wamuri kunzwa achitaura ndiJudith Chiya wepaChitungwiza Church of Christ. Ndinovimba muchabatsirikana neshoko rinotevera iro ramunounzirwa chitatu chega chega neChitungwiza Church of Christ. Ndokugamuchirai zvekare panguva ino. Tinoda kutenda Mwari vatitendera vakatipa mukana. Kune vazhinji vanga vachishuwa mukana iwoyu, asi vakundikana nekuda kwematambudziko, vakundikana nekuda kwemiganhu iyo vakatarirwa naMwari. Panguva ino tiri kuda kungokurudzirana neshoko raMwari. Ndichaverenga zvinyorwa zvinokwana kuita zviviri. Tisangane mubhuku ra1 Kings chapter 20. Ndichaverenga kubva paverse number 23 kusvika verse number 27. 1 Kings chapter 20 verse number 23 kusvika 27. Zvino varanda vamambo weSiria vakati kwaari, Mwari wavo ndiMwari wamakomo. Nemhaka iyo vakatikunda, asi ngatirwe navo pabani, ipapo zvirokwazvo tichavakunda. Naizvozvo itai chinhu ichi: mubvise madzimambo mumwe nomumwe panzvimbo yake, mugoisa vabati panzvimbo yavo, mugozviunganidzira hondo yakafanana nehondo yamakarasikirwa nayo, bhiza panzvimbo yebhiza, nengoro panzvimbo yengoro. Tirwe navo pabani, zvirokwazvo tichavakunda. Iye akateerera izwi ravo akaita saizvozvo. Pakupera kwegore Bheni-Hadhadhi akaunganidza vaSiria akaenda Afeki kundorwa navaIsraeri. Vana vaIsraeri vakaunganidzwawo, vakapiwa mbuva, vakandorwa navo. Vana veIsraeri vakadzika matende avo pakatarisana navo, vakafanana namapoka maduku maviri embudzi. Asi vaSiria vakanga vakazadza nyika. Mwari waropafadze kuverengwa kweshoko ravo panguva ino. Amen. Tinoda kutenda Mwari nekuda kwenguva ino. Mwari wedu ndiMwari wakanaka. Tiri kuda kungokurudzirwa neshoko raMwari kuti there is hope when you are down. There is hope when you are down. Mune tariro mukupera simba. Wazhinji wedu takatarisa mukati menyika yatiri kurarama. Wazhinji wedu hatichina tariro. Wazhinji wedu varipo vakapererwa nemabasa. Varipo vari kumabasa asi hapana zviri kubuda. Variko vari kurarama mukati medzimba, zvinhu zvakaoma, hazvina kumbomira zvakanaka. Tiri pahondo naSatani. Asi shoko raMwari panguva ino riri kuti iro there is hope when you are down. Mune tariro mukupera simba. Mukati meupenyu hwatinorarama zuva rimwe nerimwe, tichisangana nematambudziko iwayo, tariro yedu tiri kuiisa kupi? Kukunda kwedu tiri kukupa kunani? Shoko raMwari rataverenga ndere mambo akanga achinziye Bheni-Hadhadhi, akanga achida kundorwa namambo weIsraeri. Anounganidza hondo. Mukaverenga chapter yacho yese ekutanga, vanomboenda kundorwa vari mukati memakomo, vanokundwa nevana weIsraeri. Vobva vati Mwari wavo ndiMwari wemakomo. Isusu ngatidzokerei kundorwa navo, asi this time toenda kundorwira pabani nekuti tichavakunda. Hama, mukati menguva ino, have you ever faced a valley before where it seems that you were outnumbered, surrounded, and were completely and totally helpless? This is how Israel felt this day. Beni-Hadad had brought 32 kings and their armies against Samaria, and God brought a wonderful victory. But now Beni-Hadad is back. A servant had convinced him that Israel's God is a God of mountain tops, but their gods are gods of the valley. Hama, mukati meupenyu tichisangana nematambudziko iwayo, takambosanganawo nemachallenges akasiyana-siyana, yekuti dzimweni nguva takatarisa tikati nzvimbo ino Mwari vanogona kunge vasipo, nzvimbo ino Mwari havasi kundinzwa. Takambononamata tiri mukati memakomo,
takambonamata tiri mukati memapani, takambonamata tiri mukati medzimba, asi dzidiya dzimweni nguva tapera tariro, mhinduro yanonoka kuuya. Hama, Mwari wedu ndiMwari wakanaka. Vanonzwa pese patinenge tiri tichitaura navo. If they could get Israel into a battle in the valley, they would be victorious. Hama, vana veIsraeri vachitarisa hondo yavakanga vakatarisana nayo yevaSiria nekuwanda kwavakanga vakaita, vakatombofunga kuti hatigoni kukunda, nekuti shoko raMwari rati iro vakanga vachionekwa setumapoka tuviri twembudzi. Kana shoko raMwari richiti setumapoka tuviri, handiziye kuti kune wakamboita mukana wekufudza mbudzi here, mobva manzi mune tumapoka twembudzi ndinovimba tune turi tushoma shoma. Ndo zvakanga zvichionekwa vana veIsraeri, asi zvinonzi vakatopiwawo mbuva, vakandopiwawo zvombo zvekuenda kundorwa, vachitarisa vaSiria vakanga vakazadza bani rese. Handiziye kuti rakanga rakakura sei, asi zviri kunzi rakanga rakazara. Could you imagine the fear that gripped the hearts of the army of Israel? Discouragement must have filled their minds. Thoughts of giving up, surrender must have been the discussion of the day. But God was not going to stand for the ideal that his presence was limited to the mountain tops. Many times we find ourselves in the middle of the valley. We are weak, we are tired, even empty and alone. We feel so far away from the presence of the Lord. When we call him, we feel his number is busy. If you want to know that the God we serve is not only the God of the mountain, but also of the valleys that you faced in your life. It is said, if you visit the mountain, you will feel the presence of God. And if you are in the valley and you call upon him, he visits you in the valley. A valley is a place of trials. A valley is a place that our faith is put to our test. Tikaverenga chinyorwa chiri mubhuku ra 1 Peter chapter number 1 verse number 5 ne verse number 6 inoti iyo, imi munorindwa nesimba raMwari nokutenda, kuti mupiwe ruponeso rwakagara rwagadzirirwa, kuti ruratidzwe panguva yokupedzesera, iyo yamunofanira zvikuru, kunyangwe zvino kana zvichifanira, muchichemedzwa nguva diki nemidzo mizhinji, kuti kuidzwa kwokutenda kwenyu kunokosha zvikuru kudarika ndarama inopera hayo. Mwari waropafadze kuverengwa kweshoko ravo. Amen. Tiri kwatiri kunzvimbo dzatiri, shoko raMwari riri kuti munorindwa nesimba raMwari, kuti mupiwe ruponeso rwakagara rwagadzirirwa, kuti ruratidzwe panguva yekupedzesera. Kunyangwe patinosangana nematambudziko, ngatizivei kuti mune tariro mukupera simba. There is hope when you are down. Mune tariro mukupera simba. Muri mukati memba zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, muri kumabasa zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, maschool fees asiri kuwanikwa, rangarirai kuti mune tariro mukupera simba. Ndokunge tataura Mwari, tataura navo kuburikidza nemunyengetero, tataura navo tichiverenga shoko ravo, tichiwana nguva yekuzvipa kuna Mwari. Hanzi iyo yamunofanira zvikuru, kunyangwe zvino kana zvichifanira, muchichemedzwa nguva diki nemidzo mizhinji. Varipo vari kugara vachichema nekuda kwematambudziko, varipo vari kugara vachichungurudzika nekuda kweupenyu hwavari kurarama, wane zvavakambosangana nazvo zviri kugara zvichivanetsa mukati meupenyu. Asi shoko raMwari riri kuti iro, kunyangwe makamboita nguva iyoyo, makambosangana nenguva yekuchemedzwa nemidzo mizhinji, kuti kuidzwa kwekutenda kwenyu kunokosha zvikuru kudarika ndarama inopera hayo. The valley is hard but temporary place. Kana tiri pamupata, rutendo mune kuedzwa kukuru. Rangarirai Mary naMartha,
vakanga vari in a valley. Hanzvadzi yavo Razaro paakanga ari kurwara. They call Jesus. Asi rangarirai kuti Jesu anombotora nguva asina hake kuuya. Jesus said, I am the resurrection of the life. Do you believe? Hama, zvinongoda kutenda kwenyu chete kuna Mwari. Tinogona kunge takambofamba mukati mematambudziko iwayo. Tinogona kunge takambosanganawo nawo. What a valley yamakambofambawo mairi. They had done everything right. They had given to the ministry. They called Jesus when their brother got sick. Jesus was stretching their patience. He stretched their faith. Some of us, if we get to mother's condition, we end up giving up. Most of us, when overwhelmed by problems, we give up. Satan will tell us that this is your place. We ask, where is God? Can God see what is happening to me? Martha, do you believe? I am in the middle of the valley. Do you trust me? He is God of mountain. He is also God of valley. Wazhinji wedu tinofanira kuve sekamwana kakarasika pakati pemunda wemurimi. Murimi akati, usacheme ndokuendesa kumba kwenyu. Mwana akanyemwerera, akafara akati, ndaziva kuti muchandibatsira. Murimi akashamisika, akati, nei wadaro, zvikanzi ndanga ndakakumirirai. Zvikanzi waziva sei kuti ndichasvika nepauri. Zvikanzi ndanga ndichinamata kuti muuye. Zvikanzi nemurimi kunamata how? Because ndangonzwa uchiti A, B, C, D, F, G, E. What was that for? She looked up again and said, I am just a little girl. I was praying all the letters of the alphabet and let God put them together better than I do. The baby girl went through stressful situation. The pain she felt, headache, hotness, coldness, downfall, depression. She was in a valley. She remembers whom to call, Jesus. It's God who provides. When things are hard to look up to the Lord, God's power is not limited. There is also what would I like to call the valley of commonplace. Very few of us, or none at all, attain the ideas that were in our minds a year ago. Many of us look back at the time where we were young and had such high ambitions we never realized. As years gone by, we find that most of us live in our lives down in the valley of commonplace. We don't get very high up. We do not know how much of fame or honor. Yes, we live in the valley of commonplace, but we realize that God is the God of the valleys. And He is interested in the people of lowland, and not merely in those who climb mountaintops. Someone says, by the name President Lincoln, once said God certainly must have loved the common people because He made them so many of them. Dzimweni nguva tiri mukati mekutambudzika. Tikaverenga bhuku ramapisarema 84 verse number 5 ne 6 inoti iyo, wakaropafadzwa munhu une simba rake mamuri, une migwagwa inoenda Zioni mumwoyo make, kana vachipfuura nemumupata wakaoma, vanouita nzvimbo ina matsime, zviro kwazvo mvura yomunhurukwa inofukidza nemikomborero. Hama, tiri kufamba mukati memupata, tiri kufamba mukati meevhali yakaoma, asi wakaropafadzwa uyo hake ane simba rake riri muna Mwari.
ane migwagwa inoenda Zayoni mumwoyo make, wachipfuura nemumupata wakaoma. Jesu anouita nzvimbo ina matsime. Mwari watungamire, vatiropafadze, vatiitire zvakanaka, vatibatsire, vatitungamirire. You may search everywhere in maps or Bibles, atlas or maps of ancient times, but you will never find the valley of Baca. The fact of the matter is that it is a well-known district indeed, through which all our feet passes at some time as we go through our life. The valley of Baca is really a valley of weeping, the valley of trouble, the valley of sorrow, the valley of trials. You get tested, all difficulties, life you get in the valley of Baca. But there is one thing I like about this valley. Mupata wakaoma. When tears begins to form in your eyes, try to keep them back. It is a blessing to know that when we go through the valley, God is with us. He provides spring of refreshment. Mvura inonaisa kuzadza nemikomborero. Unozodei hama yangu. Mwari wedu watinonamata akanaka uyu. Mudeedze panguva yekuomerwa vanokunzwa, vanonaisa makomborero. Mwari watiitire zvakanaka. Mwari watibatsire. Hama, ndinoti pakupedzesera. Dzimwe nenguva manga musati matendeuka. Muri kuda kuzotendeuka baba wafa. Muri kuda kuzotendeuka amai wafa. Asi rangarirai kuti nguva ndeya Mwari. Rangarirai chinhu ichi. Fungisisai zvakanaka kuti mutsvage Mwari achawanikwa. Muchamuwana asi pachiri neproblem yekuda kwemhuri. Hama, uyai tibatsirane kunamata Mwari. Tiri pamupata wakaoma. Asi Mwari wedu ndi Mwari wakatinakira. Mwari wakuropafadzei, vakutungamirirei, vakuchengetei. Tingoziva chete kuti there is hope when you are down. Mune tariro mukupera simba. Mwari waropafadze kuverengwa kweshoko rawo panguva ino. Amen. Tinamate. Mwari wedu, Mwari makanaka, mazvita yenyu, shoko renyu rataura kwatiri. Shoko renyu Mwari ratipa tariro. Shoko renyu Mwari ratikurudzira patinosangana nematambudziko. Imi munoramba muri Mwari. Patinosangana nezvinorema, imi munoramba muchititungamirira nekutichengeta. Wana wenyu tawaisa mukati meruoko rwenyu. Mutichengete Mwari wamasimba ose. Patinogona kusangana nematambudziko akasiyana siyana, mungave mumamarriages, mungave mudzimba dzakasiyana siyana, kungave kumabasa, kungave mukufamba, kungave mukurarama mukati meupenyu. Nyika yokwedu Mwari isina kumira zvakanaka. Munamato wedu panguva ino kuti imi Jehovha munotipa simba, munotirinda nesimba rinokosha. Ndokunge taramba tichikudanai, ndokunge taramba tichikunamatai. Mazvita yenyu Mwari, batsirai wana wenyu wari mukati mematambudziko. Ndimi munoziva dambudziko remumwe nemumwe. Waripo vari kurwara, vari kushayirwa kunyange mishonga, waripo vari kurwara. Mwari wamasimba ose vachisina tariro, imi chete ndimi munogona kuisa tariro muupenyu hwavo. Mwari wamasimba ose, kunyange nevari kuvachengeta havachisina tariro, vangomirira zuva, asi imi muri Mwari vanogona kushandura zvose ukava mufaro. Tanamata panguva ino kuti muvachengete, muvaitire zvakanaka. Murambe muchingotirwira kubva kuna Satani ari mukati menyika ino, muzita rinokosha ramambo wedu Jesu ari muponesi wedu. Amen. Zita rangu ndinonzi Roda Mirimi, ndinopindira pamufakose Church of Christ. Maita basa nekutipa nguva yenyu kwese kwamungave muri, kumabasa, mumakombi nemudzimba. Makasununguka kutumira this recording to all your loved